Commonwealth, nyika dze Commonwealth dzese idzodzo, patoriwo USA, United States of America, vanozviita vazivi vemedemocracy. Saka kuti nesuwo tichigona kuita zvinoita America zvakanaka, zvichisi zvakanaka, ndinofunga tinozvitenda tese. Ndinotsigira chose kuti term ya president, yema members of parliament, nema kansela, ibve pa5, ibve pamakore 5, ifambe yakananga pamakore 9. Chokwadi, ngatitendewo maruva chakata dzigowa. Mukuru wedu president ye Second Republic vari kushanda. Tinodirei kumisa Mbappe ave mu 18 area. Regai ago wese. Gorere paano goesa ndio 2030. Iyo iri kure here 2030. Chokwadi mungada kumisa Messi kuti gara pa bench. Iye ari kugona kuscore. Siyai zvakadaro. Zvipei nguva tisvike 2030. Ngatimboshanda tivake nyika yedu. Timbokanganwa nhamo dzema-election. Timbokanganwa kurwisana. The record straight. Thank you. Tenda mbato wechigaro. Ngendi amene chimanya mbato wechigaro. So pfungwa yandinayo mbato wechigaro ndeyekuti ngatigadzirisei zvinotinetsa tisingawedzere makore 2. Ndobata imwe pfungwa zvekare yanga iri kubuda mbato wechigaro. Pfungwa yekuti nekuti mutungamiri wenyika ndiMbappe vamu 18 area vakunogohwesa, saka ngatisavatore nguva. Atigone kurarama tichidaro mbato wechigaro. Order. Head of order, Mr. Speaker. Order. Who is raising a point of order? Who is raising a point of order? Panel, Mr. Speaker. You don't raise a point of order while the chair is speaking. Thank you. Can you sit down? Honorable member, this is the 3rd time I'm advising you. You cannot say the Honorable, His Excellency the President is Mbappe. Order. Can you take the floor and withdraw the Mbappe issue? Point of order. Honorable Speaker. You are pointing, I don't see what you are pointing at. Honorable. Point of order. Point of order. Order. Thank you, Honorable Speaker. Order. I have said the honorable member should withdraw. That's my ruling. Thank you, Honorable Speaker. I withdraw, Honorable Speaker. So, pfungwa yangu, Honorable Speaker, ndeyekuti mukatarisa vakawanda vari kutitungamira muzuva ranhasi vakaenda kuhondo vakatambudzika singaita vari kuhondo. Hondo yakapera 1980 mubato wechigaro. Vanhu ivavo mubato wechigaro vakawanda vava havana zombobvira vadzokera kugeto kana kumaruzevha, vanogara kumasabhabha mubato wechigaro. Havagone kunzwisisa nhamo dzatinosangana nadzo kumasabhabha mubato wechigaro. Kuti musimuke muchiti mimi mubato wechigaro zvinhu zvakanaka mukati menyika mubato wechigaro. Hatigone kutaura nyaya yemubato wechigaro kana taenda kumuchato wezvigananda, kana kuti tikaona makapu achezvigananda mubato wechigaro, kana kuti tida kunzwisisa nyaya yemubato wechigaro. Point of order.
Order. Point of order. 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 Kana muchida kunzwisisanya kuspeed. Order. Order. Honorable member, you are casting aspersions again, and I am not allowing you to continue. Thank you.